Takawandisa panapa. Akarambirwa iwe. Ani? Ah, baba. Vanhu vari kurambwa. Vanhu vari kurambwa. Akarambwa uyu. Panhamo yepakondo pepe ndakatora. Nhamo yepani? Pakondo paye pakafa. Iye wakanditorera mukadzi wako. Saka. Asi handidi iwe wafunga kuti chigai kuti wakanyenga mukadzi wako. Ndobva wazonyengerwa wakowo. Nani? Varambwa futi anyengerwa. Right. Eh? Ani akamunyenga umuzive? Handimuzive. Ah, ndizvo zvakaitika. Eh, ani inani muzive iwe ndiwe unomuziva kaiwe. Asi wakarambwa ka? Asi wako ndakamunyenga kani. Eh, eh, wakamunyenga. Asi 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 wakarambwa. Asi wakarambwa. Asi mukadzi wakarambwa. Eh, ndakarambwa. Asina mukadzi. Anomona. Eh? Anomona. Atomboraona nekunama. Ana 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 ari kungohala halawo. Ati mukadzi mapengo ari mukadzi arikudzikira anoroorwa arikudzikira nemari. Chimwe chimupengo chakatora baba chakapedzisira chakushungurudza panapa. Oh. Chakapedzisira chakuda kuchirova panapa. Anongerera zvake. Anongerera. tikati chaitodiwa na Clinton so Wona anotipinza munyaya dzenyu anotokwanisa anatongondikwanisa dai kuda ndochizira kuti wata chechiya chakazenge chachauya Chipi chipi chiarizi chiarizi ndidakachimpota yakatoita nechekwachibwendo kwachibwendo kustendi kwasikange kwanoenda ko kwachibwende ikoko kumasteps kunano waichibatsira chii Chakazongoshaika chimunhu chiri kupi? Chakachaka chakatanga nani? Chakatanga na Briggs. Briggs inozwa akachekera machips. Akachekera machips Briggs. Uyu akachibvuta kuna. Ah, ndati saka chakazonama. Uyu akatochibvutira. Chakatomboendeswa kwaGomzi chakanotenderedzwa ikoko. Ndakazoshamisika ndachiona chapanapa. Ndakati ko panapa chikutsvaka ichi. Aiwa, anga kunetserwa manje panga pakudiwa dhipi. Ndakatopedza nacho kudhara. Dhipi racho haana. Hanzi ndaichida enda ndatopedza nacho kudhara. Ndatopedza nacho kudhara. Saka saka kana takakwira munonzi Mbobo, mumango. Aiwa. Ina ndakapedza kutoona kuti chimunhu hachisi boy ichi. Chiya chinokararisa chacho haunofa pepa. Baba baba ukaona mashukudzidzi wakazetwa panapa uyu. Uyu. Akatwa sei? Chakuda ndai. Oh. Maiwe. Changa chakuda ndai. Kwete zvekunyeberana. Chakuda ndai. Atakamutaurira. Takati uyu takaita kumunzvengesa uyu. Ndati iwe wakabuda sei panapa iwe? Ini mari yacho ndinenge ndinayo. Wanga usina mari. Saka Wanga usina. Ko ko iwe iwe wagara handiti unongoda zvemara. Izvo zvinenge zviri zvimapengo pengo. Oh, zvimavhuruko. Chimwe chacho chataura nezuro kuti wakachirova second apa pa usina mbochipa kana sendi kuti. Saka mazuva ano ari kunama mavhuruko. Maiwe ari kunonga. Fonerai mukadzi adzoke. Fonera kamukadzi taure mukadzi adzoke. Fonera mukadzi adzoke. Andozvimiririra. Ngamufonere. Apa iye hanzvadzi yako. Vachakarambirwa unotozoda. Iye hanzvadzi yangu. Kuda. Itori hanzvadzi yangu. Kuda. Aiwa, ndotaura ndei. Hauna kutiudza kuti akarambirwa. Uda kuti azoziva kuti chakarambirwa chii. Chakarambirwa. Eh. Akapera mari here chii? Hauna information iyoyo. Sa information yauna ndeipi? Tipe information. Chandongoziva ndechekuti akaramba. Kwete kuti ndiye akaramba. Iye ndiye akarambwa. After abata mukadzi achibvarura. Iye haana kuramba. Ati wakachitaza kuti wakati wakati mukadzi akabvarura. Iye akanyenga wangu ka iye akanyengerwawo. Saka zvakangofanana 50-50. Evidence iripo ya. Une proof here? Ani Eh, yekuti zvakaitika. Eh, zvakaitika. kupiko zvakaitikira kupi? Unogona kuzozvimirira. Zvani. Ko zvangu zvandakaita. Ko zvangu inini. Zvangu zvaukandiitira inini. Iwe unondikwirira mukadzi wangu iwe. Wabere mukadzi wako ndeupa kutaura. Akandikwirira mukadzi. Upi? Yoka kwamadheke. Aiwa kwete kwamadheka. Upi? Wakata Umwe mukadzi pane wako. umwe. Iwe wakata mukadzi. Pakondo apa musi unonzi wakafa kondo pamariro pakondo yakatora mukadzi wangu akato Upi? Mukadzi wako upi? Mukadzi wangu ndikutaura wandite mwana naye Shamiso. Shamiso ndanga ndisina Ndo mwana. watosiya kashamiso. Yeah. Aiwa kwete Shamiso. Wakasiya mukadzi here after Shamiso? Aiwa Shamiso anga atori wechitu. Pane wekutanga. Ndiye akabvaruka. Uyu akandorara neiyi. Rapadumba. Wakazotarwa semukadzi. Eh? Amenoka. Ameno zvakaita mubvunzeka iye. Mubvunze kuti akatsara sei. Makawirirana sei? Aibvuma sei kuenda? Mubvunze kuti makawirirana sei. Saka anga ari mulusi kamukadzi wako. Anotsarwa. Akadzi alusi saka wake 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 pakakwirwa anga ari mulusi. Iwe iwe uri kungotaura but hausi sure kuti zvakaitika. Uwa Eh, wakazviona zvichiitika here zvakutaura? uwa nani. Eh, Zvakatoitika kaizvo. kupi? Ah, ikoko kwazvakaitikira ndiko. Eh, hausi kungobuda musango. here? Zvakaitikira kubuda musaka kunani. Akuda musaga. Uri kungobuda musango. Saka mani. Uri kungobuda musango. Iwe wakandikwirira mukadzi iwe ukakwirirwawo. Saka i50-50. Hapana hapana anoblema umwe. Oh, saka iwe- ai, iwe wakafara. Takangofanana. Iwe iwe wakafara. Tese tese takakwirirwa. Saka iwe Wakafara nazvo. here? Ndati tese takakwirirwa. Zvakakufadza stereki. Eh? Ndati tese takakwirirwa. Eh, eh, tapanzwa. Saka iwe udi kukwirawo mapenzi sezvaari kuita. Ani ama ina kwire mapenzi. Ani ah. Saka iwe urifara nekuti uyu akaramba nemukadzi wake. Ani kwenini wangu. Chande tokwira lift tione kuti yakaramba nangani. Kwira lift tenda kupi. Pana pictures apa. Tenda kupi. Ah, kuba kwangu. Tende Uone kuti kuti baba. chii kuti babani. Baba. Ani ah, kwenini unoti unoti anonzi baba here? Yeah, Unoziva kuti shamwari chere munhu asina mukadzi uyu uyu ana mukadzi anonzi baba iyeye. Wakuenda kunonyudza manje. Ava manje vaikudze vakatita vana kudhara vakazvipinzira pawa. Hande tokwira lift. apa. Vakuchengetwa Kwira nevana. lift inorazva mukadzi. Havasisina iwe manje kuti utotanga start one. Iwe unototanga start one but mudhara uona kuti akatogadzira kudhara vana vake vatoma big gola. Saka kuda information yamukadzi wanhu unongonayo stereki. Handi? Aiwa. Iwewe adzaura mukadzi. Eh? Watonekana 3 years. Usina kudhanda sei. Usikazivi mukadzi. Usina kudai. Inini alright. Iwewe ne 3 years. Ah, asina kamuona mudhara uyu. Vakasechwa mari yese mudhara. Vakasechwa mari yese ndikazomutora asara kusechwa bhutsu aibva pana futi pamatombo vai. Pazvitsvairo vai. Zvadezverecent papa musati mauya. August September. Flat mari yese. Mwana wacho. Hanzi hauna pekurara. Hanzi kurara ujapuna. Ndakazoti ndiblaze yangu Baba wako. musaputse waiti Anzorora kuti Hanzi hauna pekurara. Kurara ujapuna. Hanzi mudhara wako ndeuyu. Chapuna ndokwatorara. Hanzi hanzi ini ndine pekurara ndiri pekutoti Une pekurara uchishupika. Makiri acho nandinawo. Atore pekutomboti anotokuganzira aripo. Kuda. Hanzi hanzi Torera kubizo. Baba wako. Pese patinoda tinorara patinonzwa kuda Harare ndekwedu mufana wangu. Kuda. Ona makiya. Kuharare ndekwedu. Chero nyangwe baba torara apa. Kwarare kupi? Kuno. Pepe Kuno. sango sango apa papa. Paivepo once upon a time yangano shamwari yangu. Yangano. Baba kuita baba penyu. Patotsvagira mari dzekupfuura fodya. Ushainga mari makiya. Achita achuya. Mamaone siya bi varatidze makiya. Waitsvakira hembe. Ayo, mamaone ri makiya. Akauya achita Makiye pahozi ekumusha aya. Makiye pahozi wekumusha. Makiya. Kuritsa makiya. Angu arumba kwangu. Kuritsa makiya. Angu arumba kwangu sha. Handivamene makii. Handivamene makii. Ari kumba. Akatotorera mari. Iwe wazoifunisa. Ngozi mimi Tsara mari wobva ta. Ko wapfeka bhutsu wani wagwana? Iriwo imwe inauku. Ndatiretsaretsa dzakuita. Saka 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 iwewe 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 uda kumohwa howe mara panapa nenyaya yekuti unemba. wawe mara. Ndatiretsaretsa. Nenyaya yekuti unemba panapa. Hauna imba. Ah, ni unemba Hauna imba. unemba ukaiona kuti. Baba wangu. Saka Saka, unemba kuti. Iwe nyarara kupfeka mwana mwana washa iwe. Vanhu vanokuda. Vanhu vanokuda. But iwo Nyarara. zvinoita mari hazvina chi.